baba mandebvuka mari yakawandisa baba handinaye kubhetuku timbonoitenderedza timbonoidhabhula kuti adi tabuda yedu munyika muno tamboenda yedu kuholiday munonakirwa nemari yakawanda kai kuenda kuholiday ngatisamanyire kupfuma tisatapfuma kumana ngatimbotengeta spina mari tozoenda kuholiday at least kana ikasvikawo pa 10 million apo inenge iri boa. Okay baba. Spirit yenyu ndoida. Okay, handezve tinoitendera. Salad. Amu mira pato mira. Music yenyu inda. Magabera mune mimba. Muri bana manin linda. Kuta noise kunge shiri yani waka diri apana meze muri bana digi do saga muchi right Muskana. This row win 6 ni 500,000. Nasi tuda kuvarisa chibetting company chinoizi tudati chibroke baba. Famba 6 mbwa yangu. Tazoita mari baba apa. Famba 6 fix 6 baba 6. But tavapotsa muchana. Hautotitsamwisa manje reka tiwedzere stake. Ingakuziva wani. Reka ndimuteme nechi 1.5 million. Ndisiro 46 kuinela fast. Baba kutotitsamwisa manje. Baba 46 munoiziva wani ndiyo yeye. Atombode kana uitarise. Muzondimutsa kana yapedza baba. Ndakumborara. Famba 46. 46 aitomboda kukuzwa inopedza yega. Baba chimuka yaramba yowe. Aiwe matichi hey ngatibude muno. Hande kuchi aviator chacha kuchindege baba chinopedza zvese izvi. Yo. Saka tasiya 2 million mbeti meme muzvimbo wamo. Vakutotitsamwisa manje. Okay baba. Isusu hatisarende. Ndakutombobhuruka nechi 1.5 baba. Usatye wangu. Tinodzoka mugame apa. Chindege ndo cheduka. Andonongoza tiri mapilots. Bairira mwana wamai, bairira. Ndatoda tochirwa netsvimbo yemaelders. Chakatsamwa. Iwe. Chikuda kana kumukira ma 4 am baba. Ndakuchirova baba netsvimbo yekupedzera baba. Ramashaka tatatata. Rabi rabobobobobo. Chi 500 baba chekupedzera. Tobva tangopinda mu 7 million baba. Tadi usochimukira kana kuma 2 am baba. Yowe maiwe kani yowe. Dedi kuti agenere yowe. Saka todi manje yowe. Yowe maiwe. Zvakaoma. Varaitenderedzwe. Kutsikana nezvawapiwa, kutsikana nezvaunazvo izvozvo. Baba mande pachikoro, baba mande papiro, baba mande pachikoro, baba mande papiro. Naga birwa, utseng, hey, naga